Ungada kutaura nenere? And noda. Are you sure? Yes. Munaita basa rei? Maid. Mamaid manyama. Tasaimone kaka. Ndazvifarira. Aiwa. Izvi ndo zvakanaka izvi. Unofana kuve presentable so paupenyu. Saka riri kufamba mushere basa mama. Basa riri right. Varwere maoko. Basa bo. Saka akakutorai kubasa uko akakutsvagirai basa ndiani? Bosi wangu vechirume. Uva nemukadzi? Wangu. Regerai zvamuri kuita asikana. Regerai. Regerai. Kungoregera. Mazvinzwa? Regerai asikana. Zvei prophet. Imimi na bosi wenyu wechirume munomuzira? Tinobva kumusha kumwe chete. Saka mukadzi wabosi anozviziva here kuti mimi muri munin'ina? I don't know how to put this. Vanozviziva here amai vepamba apa kuti sisi venyu imi vanodanana nemurume? Listen to me mama, ndiri kunzi naJehovha dai maregedza zvinhu zvamuri kuita, because zvinhu zvamuri kuita hazvina kunaka pamberi paMwari. Mai vamunoshandira imi ndo mai vanonamata, vane minamato yandabata kuno iri kusaka ndi expose imi, because minamato ya amai ava yadayirwa nedenga. Zviri kurambidzwa nedenga kuti vagare vari murima serima ramuri kuvapinza. Ndosaka ndati regerai. Regerai vasikana, regerai. Because mukaramba muchidaro ndaona marohwa neshamu. Problem iripo ndeyekuti imimi pamba apa makatoenda, asi kuenda kwamakaita hamuna kuenda nemoyo unoda. Ndiri kuedza kuti kudii? Ndiri kuedza kutaura kuti pamba apa muri pamisheni imi. Nokuti sisi venyu imi vane mishonga yavanopota vachikupai. Pati mishonga yavanokupai ndeyekuti imba iparare. Pati ndanzi naJehovha amai vava ndivazive, asi imba yava haisi kuzoparara nezita raJesu. Hatibvumise kuti dzimba dzevanhu dziparadzwe chero zvakaita sei. No weapon fashioned against thee shall prosper. Hakuna chombo chakagadzirwa chinobudirira pamarriage yako nezita raJesu. Kana paine vanhu vakatageta marriage yako ngaiparadzwe nezita raJesu. Vese vari around you vari kuda kuti marriage yako iparare ngava exposed nezita raJesu. Regedzai zvamuri kuita izvo. Ndaizviita hangu asi hana yangu yarova, sisi wangu ndo vaindimanikidza. Naiwe munin'ina, ramba uchizviita, ukasazviita ndokubaya nepfuti. Hakuna munhu anomanikidzwa kusvika palevel iroro. It's a matter of decision. When something is wrong, is very wrong. Endai munotendeuka mama imi. Mazvinzwa? Wangu prophet. Moyo ndo unobata munhu. Samudza maoko. Ndinofumura nekurayira zvese zvakaipa manera anhasi. Ave nemoyo wokunamata, moyo une umwari. Vasaitire zvakaipa munhu asina mhaka nawo. Amen. But chaunofana kuita iko zvinezvi handidi kunyepera. Kuenda unoziya basa. Mangwana by 8 o'clock. Ngoenda unosiya basa ubve. Musiye munhu nemarriage yake. Kutenda munhu waMwari.
Shanaka. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vuraima zvisondione shamwari dzakanaka. Vuraima zvisondione shamwari dzakanaka.